Uri kundidarizirei? Nditengerewo hembe dzeChristmas apa. Handina mari kani. Handina mari yekutengera hembe dzeChristmas gore rino. Tinongopfeka dzawakambopfeka last time idzodzo. Haina kudzipfeka hembe idzodzo. Idzo dzakabvaruka idzodzo. Iwo, ndati handina mari kani. Usaite kunge mwana mudiki iwe. Handisi mwana mudiki ini. Une makore mangani ipapa? Handine 6 here. Une 6 years apa uchiri kuita kunge pwere. Mira ndikuudze mbani. Upukere unogumira pa 5 years. After 5 years hauzisiri pukere. Wabenzi mbani. Uri benzi mbani ewe. Ndati uri benzi. Tungu mizazi msoro ipapa. Kwa imi jeti mune makure mangani. No. Ndine 31. Apa amuna mari. Mira ndikuudze something. Kushaya mari kunogumira pa 29 years. After 29 years hauzisiri kushaya mari. Uku ndokunonzi kutambura manje kwa muri kuita uku. Kutambura chaiku chaiku. Kutambura ndo kwa muri kuita uku. Hayo mfani. Wangu wane wabereki wane mari. Apa ini wone wazo ndaka piu. Mwari. Ndakata dzei wei.